Rugare. Indro mutendo wa mwari wamwe mwari wa Same rugare. Ndisingazviti hangu mutena tichira vari. Rugare. Kana jekotorwa vatende vake. Rugare. Chaibino ikakari. Rugare. Zvekuti kana kuti akutora maKristu sano varipo. Rugare. Rugare. Pane zvimwe zvinhu zvinowanika zvisatinakidzawo rugare zvekuti asiseiko zvakazwarwo rugare ndakava ndaanasoda kuti every stage yese yeupenyu ine vavengi vayo rugare chero uite nhamo yakaita sei une vanokukumakira munhamo iyo rugare because ini pandakanzwa vana vaIsraeri vachinzi vari kubuda muEgypt vainzi vari kuenda kuKenani kupromised land rugare but vari parepedzimwe vatangobuda muEgypt rugare vakatanga kutorwiswa rugare seiko vari kurwisa vasati vasvika kuKenani kwacho rugare means that every stage yese ine maproblems ayo rugare rugare pana tiri mwana mudiki rugare ndegezwa nemasista angu rugare saka vaindipopotera nguva zhinji rugare seiko uchikuita maronda muzvigunwe rugare asana sisava havaitiwo maronde rugare ndakazozvona ndakura rugare kuti vaitiwo nemaronda avo but aisaoneka kana wakura oita ronda repamwoyo uchiti ko andidarireni kwatafa rugare ndazoti ronda raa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 arugare saka nhaitika ndeyekuti rugare po achinzi abuda padhemu rugare hanzi havana kufa rugare asi hanzi vakambotambudzika rugare vatambudzika hanzi vakanotsvaga huni rugare vatsvaga huni rugare vachiti vakudziisa huni dzavo moto wakunyanya kudziya wakabva buda nyoka rugare hanzi vhaipe yakabuda iyoyo yainzi kana ikaruma munhu haararami rugare vanhu vakabatsira vacho vakatanga kuti miremona achidonha rugare koseko vanhu vabatsirwa napo vada kuona kudonha kwapo vasati kumubatsira rugare seiko vanhu ava kuti taona achidonha ivo vambobatsirwa rugare hongu pavake vafa nemvura vabuda mumvura vakunze kwemvura vakagona kuti nyoka rugare means that every stage ine problem yayo rugare iwo utongomakirwa kuti wako Harare kumusha kwendova rukuroero rugare zvekuti dai mufundisi maimbonamatira vanhu kuti muroya amboona munhu wakuroya wacho waipostiri kureronzi chako Harare rugare but kuHarare kwacho nditogezawo mubhaketi hakuna shawa mufunge zvakaoma rugare kana pisa yacho yekuda ndomboidyewo rugare yauri kuroerwa nhasi nemuvengi ndeyekuti wangopinda mukuroorwa chete rugare asi dai mufundisi maimbonamatira muvengi ambotishanyira kwatakaroorwa aitinzira tii rugare nekuti kutorumba machoka unotoziva kuti murume wangu atiana nhini unoziva kuti murume wangu ari munhu wake unozviziva rugare dai muvengi aipinda izoti hamaistorereka ndiva vachangouya padheni rugare but muvengi wacho anokuvengera kuti ari kungoona ari kure every stage yese ine maproblems rugare zvekuti dai vanhu vaikwanisa kutoona rugare zvinoda kuti kana ukaona waondirwa nyasha haushora asina rugare ini munhu anenge ane point yake kuti asati ane mari zvacho rugare obva ati inini zvevakaza handichaite rugare kana ukarova padzwa naMwari kwakuda chakazhinji rugare waibos iwo pachako zvavakaza hauchaite but ukaita mari vakazi vachiita nezvako uchakwanisa here kuramba kana vakadzi vakuita nezvako rugare zvekuti wane moto yako zvako vachimisa vakadai so azanyasha ma saka vamwe varume vatomangodhea vakuita zvavakadzi haisi mhoso yake but vakadzi vakuita nezvake odiwa rugare hanzi bhaibheri harireve nhema rugare bhaibheri rakati hanzi Delaila anga akanaka
rugari. Bhaibheri rino rakakomana Delaila anga akanaka rugari. Rugari. Why because akatuma kuti enda unouraya maFiristia rugari. Vakanga kuvaFiristia akura kutori nemabhebha ake. Rugari. Amen. Atina kuuraya maFiristia akura kutori nemabhebha ake maelobhoti. Rugari. Amen. Saka Mwari vachipana iwo problems every stage ine problem yayo rugari. Amen. Asi vavengi vasamutona kubvisa maziso. Rugari. Hallelujah. Abo kutero kuvaela kona aona nokupara. Rugari. Saka mabati na matoto vavengi vangoita bofu tsano ava. Because vachiona zvinonetsa. Rugari. Akaita Samson bofu kuti aparadze rugari. Because naye muvengi akati azohanika aizova rimwe bhebha chatomira. Waisi mhosva yake ka. Rugari. Saka ndakuzokuza kuti kana ukaona ukaropafadzwa pakuda kunamata Mwari muzhinji waipoti kana Mwari akanyanya kuropafadza vavengi vanowanda. Aiwa example iripoka. Rugari. President kana ukazira panjira chaupresident pepe unenge uchichengetwa naMwari but nekuti waparirwe musoro waona kuchengetwa naMwari nemasoja. Rugari. Why? Because every hierarchy yese yeupenyu ine vavengi vayo. Rugari. Saka kana mototi Mwari nakuti mundiropafadze ndigodai so ziva kuti wakufana kuwedzera kunamata. Rugari. Kana ukaona uri paproblem yekuti kurohwa nemadzikirira ukaropafadzwa chatochadzimira rugari. Saka pamutepfu kana unoda kuropafadzwa unomboti rugari. Nokuti kuropafadzwa uku kune nyaya dzako. Rugari. Kana uchinge waropafadzwa usazokanganwa rugari. Why? Because mukuropafadzwa Satani anobata anoziva kuti kana ndikadaiso munhu uyu anoropafadzwa rugari. Wombe kuti kana wakuziva kuti bata kune ropafadzwa yacho mari yacho hauiwani Satani asi rugari. Ukaedza kuziva kuti njeri apapa ndikabata ndozopiwa because randovereka kuti Mwari haape but Mwari anotsiva. Rugari. Ndakaverenga Bhaibheri nguva yacho ndakazwa kuti Mwari anongopa. Rugari. Mwari anotsiva zvawaita. Rugari. Saka kana ukatipa $10 anozokupa yaswe. Sure. Anotsiva. Amen. Saka ndobva ndiri kumba kuti nenhama yatinayo mari yatopa vabereki vedu nevana vedu tichapiwa kana zvitsiwa. Rugari. Amen. Ndotofunga kuti patakura nevana vedu tichatambudzika. Rugari. Kana achitsiva ini kuba kwangu baba wangu ndichapa $5 mwana wangu akuendipa 3. Tichatambudzika warudi. Amen. Sure. Makuwa.